Hello guys. Tinokuchingamidza muchirongwa chenyu chemasecret namaconfessions. I hope you are having a wonderful Wednesday. Tadzoka zvekare nenyaya dzenyu. Nyaya yedu yekutanga inyaya inotityisei kwazvo. Inyaya inovhundutsa zvinhu zvinoitika mumafamilies. Regai tipinde munyaya iyi. Makadini tete, many times pandinoteerera mastori enyu, I hear many women vachitsvaka rubatsiro panyaya yekurara vachiitwa mukadzi and spiritual husbands. I would like to share my story pamwe pane angabatsirika. Regai ndidzoke kumashure ndichiri teenager, ndakakurira mufamily inonamata. My parents were always there for us sevana and we were well taken care of. We were not rich, but taionekwa sevanhu vane zvinhu zvavo. Ndainamata zvekuti at the tender age of 15, vanhu vakuru vaitondikumbira kuti ndivanamatire. I guess I was a prayer warrior and spiritually gifted. I was also very intelligent and always got straight A's in school. I was a bright girl, Mofunge. When I turned 17, I think ndipo pakatanga matambudziko. I started misbehaving in school. Ndakuita zvevakomana. I fell in love with a man in his 20s and we dated for many years. Kusvika ndaita nhumbu. When I was in uni, tikazorambana. Let me go back a bit. This guy I dated was a well-known guy, Kwataigara. He was one of those good-looking guys. Aidiwa nevasikana vakawanda. And I fell for him, zvekutodaro. With this guy, I was so blinded, Mufunge. As I think back, we continued, but aiura zvairwadza, though I always took him back. My family hated him. Ndikapiwa ultimatum kuti boyfriend or leave home. In my own life at this age of 17, my Christian life was very low. I stopped praying and going to church. Ndaitoda zvebawa. I remember at this age, I had a certain dream. Nanasi, I will not forget that dream. The dream felt so real, zvekutodaro. While asleep, I dreamt papinda munhu ochinu mubedroom mangu. This thing chakavhura door, chikaramba chakamira. It was wearing my wooded robe, aya zvekuti face yemunhu is hidden by the shadow of the wood, and it was black. Chakamira chakanditarisa chikaita sekuti chaita take control of my body. It's like chakamira kumashure kwangu and would be in control of my hands and all my actions. As I was having this dream physically, ndakabva ndaita madzikirira till chaenda. Then I woke up. My parents wanted me to go to university abroad. Ana America, what, but tete, ndakaramba ndikati, I want a local university. All because I wanted to be close to my boyfriend. I went to a local university and managed to do well, but I would always have strange dreams. Ndiriko. Pamwe pacho, ndichirarwa, there's something I could not say. I remember one night around 1 a.m. as I was sleeping but conscious, ndakanzwa body yangu ichisimudzwa mudenga. Kutobva pambeda tete into the air. My heart was beating so fast and I tried fighting zvichiramba. My mouth could not move, but in my heart, I kept calling the name of Jesus till I was released and back on my bed. I was so scared, but at that age, I did not understand what was going on. It's only now ndakura that I realize everything. Ndakabva ndabata pambiri kuuniversity and boyfriend said, aida kuroora. Our families met and discussed that the boyfriend would have to take care of all my needs kuchikoro ikoko, even if asatarora. My parents hated me vedwe. Ndakaitwa kunge handisi chinhu kutosvika inini wacho ndati kuna boyfriend, just let me come kumba kwenyu, then tozoita zveroora zvacho as planned. I cannot live with my parents anymore. I guess looking back, ndakaona kuti my parents were too hurt and angry since vanga vagara vasingadi the guy. Anyway, fast forward, ndakanyora my exams zvakanaka and my due date was 3 weeks away. Nyaya dzeroora dzakatanga kutaurwa. My boyfriend all of a sudden said, hana mari. My family said, just come, chero ne anything, to at least formalize union yacho before mwana azvaro. But nothing, tete. The night before I gave birth, I realized boyfriend was cheating again. Ndakarwadzwa Mufunge zvekuti the stress sent me straight into labor. I gave birth to my baby. Ndikati kune boyfriend,
pandiri kubuda muhospital ndidzorere kuvabereki. You have hate me so much. I went back to my parents, vakandibatsira kuchengeta mwana. Boyfriend would try here and there. Nyaya yeroora yakangonyararwa. Ini things were tough for me. Yes, vabereki looked after me nemwana, but I felt I wanted my own money. After 3 years dzekugara, I finally got a job and moved to another city nemwana wangu to start a new life. Pese apa kubva pandakarambana nababa vemwana I had not dated. In this city, I felt new life and opened myself up to the idea of dating again. The first guy I dated, let's call him Tindo. Na Tindo takadanana 3 months chete, but the role yaakatamba mupenyu wangu is big. Panguva diki iyoyo. I remember one morning takarara. I woke up zvekuvhunduka. Zvikanzi iwe, pane munhu akarara pakati pedu. Ndikati iwe, unopenga. At that time, I was not aware nezvema spiritual issues nechivana, so I thought he was mad. A few days later, akakumba kwangu makuseni achita kunge munhu aona chipoko. He said hana kurara. Akati the whole night airohwa achitukwa netuvarume twaita kunge tuzvikore. Hanzi twaitaura kuti siya mukadzi wedu o tinokuuraya. I was still in disbelief and thinking it's fiction. Ndikaudza vabereki vangu vakati tinonamata. Sorry, let me take you back a bit. A year earlier, my older brother akati akarota mhuri yangu ichiedza kundinamatira, but paitaura voice richiti hamutidzingi. Takatowanda tinogara pamusikana uyu. Hanzi voice iroro raitoseka. Anyway, so Tindo akaedza kuti timbotsvaka kwekunamatirwa, but anga ane fear yekuti it's like he was distancing himself from me. A few weeks later, akanditi arota vanhu vari kukonzeresa zvese zviri kuitika. Zvikanzi ihama dzepadhuze zvekuti he's worried kuti akandiudza ndozvitora sei. I convinced him, then he told me kuti ndisekuru nambuya vangu, my parents ababa vangu. Since I was not into chivanhu, I just ignored. Eventually naTindo uya takarambana. Regai ndidzokere futi kumasure. Next door pangu paigara vamwe madzibaba. And one day vakakumbira kutaura neni ndikabvuma. Vakanditi varoteswa paine spiritual husband iri kukonzeresa my issues in my life. I listened but took no action because it was not something I believed in. Fast forward, I met a new guy, tikaita yedu, no strings attached. We about 6 months, but my feelings developed. I could no longer do no strings attached, so we agreed to part ways. I remained single for 2 full years. Ndisina kumboita kana hug murume. Eventually, I fell in love again, but it was a long distance. This man was good to me, and within a short space of time, he proposed and made arrangement sekurora. Tete, one morning, ndakamuka ndiri mumudu and shouted at my boyfriend for no reason. Ndikamuitira hasha dzisingaiti. He was shocked and did not talk to me for some days. After a few days, he said he could not continue dating me. Hasha dzandakamuitira dzakamutyisa and he cannot marry someone like that. I was hurt, but what could I do? Amai vangu was so concerned about my love life and how my relationships angari promising aingopera. One day she went kuna hama dzababa just as a visit, but she was told about nyaya yengozi iri mumusha and it being the reason why vasikana vekumhuri kwedu vasingarori or they have bad marriages. Amai vakaudza baba zvikanzi isu tinonamata zvinopera. My parents organized my deliverance session for me nevafundisi vane mukurumbira muno, but taitoona kuti those pastors who would end up just wanting to sleep with me. As a family, vanhu vakatanga kuita ma-prayers and fasting and all-night prayers to rebuke nyaya yengozi iyi. To be honest, Tete, for me, I was just tired. Pekutanga I tried to be all in it, but pandaiona vafundisi vachitadza kundibatsira, I lost hope. I also tried kuti vanhu secretly without my parents knowing. I tried one place kuna umwe madzibaba but ndakadyirwa $1,000 as he claimed kuti ngozi yaenda. Little did I know it was a lie. Story for another day. I remained single for 2 years. Then ndakatanga kudanana na someone else. But our relationship ended zvandisina kunzwisisa because nemurume uyu takagara tese makore akawanda. And I can safely say
We're a very, very happy couple. I was a queen to him and he was my king. Payakapera zvisinganzwisisiki. My friend akanditi ngatimbofamba. I also had a dream of myself and my friend. In the dream, my friend said to me, kuti naiwe, how come you are so far away in life? Yeti tichikura munhu wese, I thought you would have the best life out of all of us. In the dream, my friend then took me kumusha kwangu and she pointed and said, apa, ndipo pari kubva matambudziko ako ese. Pakabva pabuda chimwe chirume chakaita kunge chidemon like chikatitevera all the way back kumba kwedu. Still in the dream, chidemon chiya ichi chakapinda mubedroom chikagara pabed chikati handibvi pa. So when my friend said ngatifambe, I agreed, though it was all new to me. Tete takafamba zvese kudzin'anga nekuna madzibaba ndakasvika. Hapana aikwanisa kundipa kundidzo. While I was still grieving my relationship, which had just ended, ndanga ndakapaka mutown, and a man I do not know approached me and asked to speak with me. Tete, this man, it's like he saw right through me. Hanzi, my sister, please forgive me, but mweya mutsvene wanditi nditaure nemi. Hanzi, I'm not a prophet, but I can see you are in a lot of pain. Pane murume akusiyai, asi ndatuma kuti musacheme, murume uyu musiyei hasi wenyu. Your true partner is coming. Asi masisa ndaona makatakuriswa zvihombe zvedzinza renyu zviri kuita life yenyu isafamba. Ndiri kuona munhu ane rudo, so much life, but zvese zvinoblokwa nenyaya yezvinhu zviri mumhuri, zviri pamhuri. Sorry henyu, I do not mean to scare you, but I have to tell you this. Dai matsvaka vanobatsira. I was in shock because it's like he had told me my life story, yet he was a complete stranger. Murume uyu told me kuti, my sister, you have such a huge gift yekurota iri pamuri and your hands are blessed zvekuti chese chamunobata turns to gold, but zviri kuita zvichivharwa nenyaya dzemweya yakaipa iri pamuri. He was right. Each man I dated ndaigona kusangana naye ari at a low point in his life, but when we started dating, it's like things would turn around and he would become successful. Soon after this encounter, vamwe ubaba vaishanda kubasa the man who broke up with me zvisinganzwisisike phone me akati, mama, kana zvichiita please endai munoona vanonzi madzibaba X. Ndakamboda kuramba, but he insisted, so I said okay, one last time. Ndakasvika kwamadzibaba X kuya. On my first visit, vakanditora ivhu pavangu vakagara panze uye naro. Ndakaita sekudaro and he prayed. He told me my entire history, tete, from childhood to date, and zvese zvaindinetsa. He picked up nyaya yengozi yakambotaurwa namai vangu. I was shocked. Remember that other madzibaba claimed zvanga zvapera, though pese apa I still had dreams ndichirarwa. Madzibaba X prayed for me pachivano. It sounds like my movie, but during my deliverance session, madzibaba vakahaka mweya wengozi iyi. Mweya wakataura kuti yaive ngozi yechikwambo changa chaiswa pandiri 15 years ago. It confessed so many things in my life. Mind you, this madzibaba knew nothing about me, so I knew kuti zviri kutaurwa. It's true. Mweya wakataura kuti my relationship angu, that's why aisafamba. Ndakabvunza kuti wakaiswa nani pandiri. Mweya wakaramba kutaura zvikanzi unonditema nedemo ukaziva, asi within 3 days ucharota ubvo waziva chokwadi. Mweya wakataura kuti pane chakaiswa muchibereko changu. I forgot to mention kuti I used to suffer extreme pain pakati peusiku pachibereko, even ndisiri kuperiod. This thing was responsible. Sometimes after chapedza kurara neni, I would even bleed. Madzibaba vakanamata pakabuda chakaita kunge chipisi chenyama yakaoma chine mazino from my belly. It is not fiction, tete. I even bled. Pakasara paine scar where he removed it. And manero acho ndakumba, I started vaginal spotting, even though it was not my period yet. Madzibaba vakati it's a good sign as it shows cleaning yemuchibereko. Mweya uyu wakazobvuma kubva ukataura kuti iwe wakangwarisa sterek, asi it's okay, ndakuenda handichakunetsi futi. By the way, tete, madzibaba X never asked me for a single cent with all that he helped me. That was the first time ndasangana nemunhu akaita savo. He said he does his work for genuine reasons
not zvekuda mari. Zveshuwa within the 3 days ndakarota the person or people behind my suffering. The first dream ndakarota mbuya vangu, mai vababa vasina kupfeka, maziso avo ari white, vakabata dish rakazara ropa. She kept saying, "Uya ndikuzore," but I kept moving backwards away from him. Pakabva paita voice really loud and strong rikanditi tiza, ndobva ndatanga kutiza. Ndichitiza mbuya va kept coming trying to put this blood on me. Voice riya rakatanga kutuka mbuya rikatanga kunamata. Mbuya vakatanga kupera simba kusvika vadonha pasi. Then I woke up. The second dream ndakarota vari tete, sister yababa vangu. She came in the dream and confessed to having caused my relationship problems because she wanted me to be single my whole life, just like her. Mind you, Tete ava married at 28 and divorced at 31 and has never been married again. She's now 50. In the dream, I rebuked her and told her to never set foot near me, and she begged for forgiveness. The next day in real life, Tete ava phoned me asking random questions. Could you say, yet we had last spoken more than 2 years back. The sexual dreams of a man coming to sleep with me stopped, but now I was having dreams of myself masturbating. I thought maybe it's because I have not had sex for a long time. But when I phoned Madzibaba to tell me, wakanditi, we need to meet. Vakati uya ne 2 suitcases of your clothes. Ndikaita sekudaro. I arrived pamba pavo, vakanditi, put your bags pajira riri panze. Mind you, Tete, he did not touch these bags. He refused to even help me carry them. Hanzi batai mega. He prayed for the bags, then said, "Chitakura imise prayer room." His wife then came and rubbed me nebute over my whole bed, over my whole body. Madzibaba came back inside and said, "Atete, pane zviombe zvinotyisa zviri kuda kuitika zvandaona, but munofanira kushinga." He started to pray vachidira mvura pamabhegi angu neupfu, vachinamata zvine simba. As he prayed, from one of the bag pakabuda musoro wenyoka. Maiwe zvangu, ndakatanga kuchema ndichida kutiza, zvikanzi shingai madzimai. As he prayed, the snake kept coming out. Madzibaba vakaibata pahuro. I wanted to die kani. Pakabuda chinhu chakaita like half snake, upper body, half human, like chitori nenhengo yemurume. Veduwe, witchcraft is real. Madzibaba vakachibvunza kuti ndiwe ani, wabva kupi, uri kudei. Chakataura kuti chatumwa nabamunini kuti chigare mumba chichitarisa zvese zvandinenge ndichiita. Ndaisafanira kuroorwa kana kubva pamba, hence the failed marriage attempts and job efforts. Chakataura naye mukadzi wacho and chakaiswa because of jealousy over my father from bamunini ava. Teteka ndakasarenda. Madzibaba vakachiuraya vakaisa musaga tikanorasa kumvura the following day, but that night handina kurara. Madzibaba vakataura kuti ndakatakuriswa zviombe by my own family. He said he actually felt so sorry for me because I'm not supposed to be in this position in life. Hanzi kumwe yandaona maifanirwa kunge makaroorwa mave ku-UK nemhuri yenyu yese, of which Tete, that man who once proposed and wanted to come marry me then, ndikaita hasha, actually moved to the UK and is doing so well. I knew Madzibaba is probably referring to him. As for me, Tete, I'm finally free from the dark things that tormented me. All the dreams I had as a teenager of things taking control of me, and the dreams that ex of mine had, and my brother's dream of demons refusing to live, it all finally made sense. For once, I'm actually looking forward to a marriage and happiness, though I'm yet to meet my person. I have all the patience in the world because I want the man I meet to be my person. Zvekupinda my relationship 10-10 and I feel like just being with anyone zvinotipa futi mamwe my problems. I'm a beautiful girl, Tete, but when I was tormented nemoyo wakaipa, I was barely noticed. If I was noticed, it would be by married men or my time wasters. But iwe zvangu, kubva pandakasunungurwa, I cannot go into town without a man approaching me. But I'm now so selective of who to allow into my space. Random people smile at me from nowhere. All these years, I carried these things. My baby daddy who never assist me, Nemana. It's like he didn't care. But when I was delivered, it's like
he all of a sudden became so interested nemwana, sending money every month without fail. These demons did not want anything chakanaka pandiri, hence things would just go wrong in life. Things are now working out for me, Tete. I'm so grateful. Pamwe pacho ndinobuda misodzi. Just thinking of what I've been through. I just bought myself a new car from abroad and had it imported. Duty paid in full and everything in order. I managed to raise mari yese yaidiwa including duty on my own, Tete, through hard work and prayer and finally managing to save. Mari ndikukwanisa kuibata ndichitoona kuti my savings are growing. Before all this, it's like my money would just disappear. I could have $1,000 and spend recklessly. Ndozona ndasara ndisisina anything. Mwana wangu is now in a private school and I am financially stable enough to pay all his fees and anything else he may need. Madzibaba X ndinovatenda nemoyo wangu wese. He never charged me a cent, but inini I felt compelled to thank him ndikazovapawo a token of appreciation of how he helped me. Pane pandakanga makutaura, Tete, with my baby daddy before I gave birth. Tichiri kuronga roora. I remember one night he woke up scared zvikanzi pane varume who were standing over him, watching him akarara. They were saying things to him, but he could not understand kuti vaiti chii, but varume vacho vaityisa. Thinking back, obviously, inyaya yemadhimoni aya, hence our marriage never came to be. Saka kune madzimai vanosangana nezvinhu zvakaita say what I went through, please tsvakai vanokubatsirai vari honest, but always be careful kuti ari kukubatsira wacho kuchivanhu, is he or she genuine or akutokutakurisa even bigger problems. Thank you for sharing my story, Tete. I hope it helps someone who is in the same situation like what I was in. I've sent some pictures below so you can see for yourself. Kuti aiwa, I'm a happy, free girl. She sent beautiful pictures of it. Wow, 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 in the wow. Let's see the pictures. All right, guys, this is a very beautiful girl. When I saw her picture, I smiled and I said, you know what, Urimunu Anirudo, you can see it from her eyes and her smile, kuti she's somebody who's very genuine. I'm so glad kuti zvakapfuura, everything is now in the past. I think chanyaya kundityisa ndechekuti akati akarara kuuniversity akatanga kuflota kubva pamubhedha. Tinobva kumafamilies kumhuri dzinobata mushonga ende zvakaoma hazvo. But she's okay. So she got a new car here. Vatumira picture kwandizoisi zvemapicture ndinda kuona. Handimuona zvoonakidza kuva uri behind the scenes. Inda kuchiona mapicture paya neimwe vakagara vachismile. She's a very beautiful young lady. This is a story to inspire others who are going through the same. Kuti in the end there is light at the end of the tunnel. Makadi anti ndakaroorwawo hangu ndogara nemurume wangu. So nyaya yangu yakamira yakadai. Anti ini ndakangosvikawo murume achigara ega. Mai vake vaive Joni ndokwavaishanda, asi vainge vakutogara havo ikoko vachitumira mwana wavo aenda kuchikoro, so ndivo vaiitira mwana wavo zvese. So vairenta 2 rooms, mai vake ndivo vaibhadhara rent. Pandakasvika ndakasvikoshandisa zvinhu zvese zvaiva mumba, including kurara pamubhedha, kushandisa mapoto zvese nemachira avo, nokuti ini ndaive ndisina chandanga ndinacho. So murume wanguwo akabva atanga kuitawo mubato wemaoko kuti atenge grocery nekubhadhara rent, nokuti akanga ava nemhuri. Takaona pamba paya pakudhura, tikazivisa amai kuti takushifta kuenda kumwe kwaiva nani. So patakawana dzaingova 2 rooms asi dzaiva diki. So murume wangu akaona kuti paipa, akatora dressing table akaiputsa, akachengeta maboards nezvimwe kuti zvinhu zvikwane mumba. So pakazodzoka mama vakuti ndakuda kugara kuzimu, handina chandainge ndatengawo nokuti tainge tisina mari, taingobhadhara rent nefood chete, ndozvataikwanisa ini ndaisashanda. Vakadzoka Joni neimwe furniture ndokutsvaka imwe imba yekurenta, ndokunogara ikoko. Ini ndakangosiyiwa nezvinhu zviya. Indakanzi ndiwe muroora mudiki, zvinhu zvako izvi, ndosaka ndisina kuzvitora. Asi mamwe mazuva vaimbonzwa voti imi shandisai mutenge zvinhu zvenyu mudzose furniture yangu ndichiri mupenyu nokuti ngozi kana ndikafa. Fast forward, ndakawanirwa nyasha, ndikawana basa, ndikachengeta mari yaikwana kitchen unit nebed ndokunobhadhara.
Ndakanoudza mama kuti ndainge ndatengawo mudziyo yangu ndodii nezviri kumba, ndikanzi unouya nazvo. So ndakazotaura nawo pafoni ndiri kubasa kuti ndaiuya nezvinhu paweekend, zvikanzi zvinhu zvipi? Ndikati zvese zviri kumba, zvikanzi masofa usauya nawo mwana wangu, unozivawo zvekuita nawo. Then TV ndakapa mwana wangu, bed handiridi, ndoda new one rakaita serandaiva naro, ndakaritenga Joni kare, asiko zvino ava ma10,000 rand ndo price yawo mazuva ano, cause ndikuda exactly saizvozvo. Ndikati pakanaka amai. Anti ndakubvunza mwana wako kuti masofa todii? Zvikanzi anoda kugadzirwa tichinje jira. Ndakaita 2 months ndakamirira kuti masofa agadzira, zvichinzi handina mari. Ndakapedzisira ndanokureta mari ndikagadzirisa masofa akaenda, zvimwe zvikatevera. So tasvika ndakanzi mapoto angu ngura kudai. Mapoto ainzi ngura ndaisawashandisa nokuti ainge akatsemuka. Ndaishandisa esilver, so vakafunga kuti handina kuvanzwa. Anti ndakati ndichitambira ndikanotenga mapoto, maplates, set yemakapu, maspoon, fork nejira ndikanovapa. So wardrobe anti murume wangu angakati tisaendesa cause havana pekuisa. So ini ndakazotengawo yangu. Handizivi kuti ndodii nokuti the last time ndakatenga zvimwe ndikavaudza ndakanzi zvinhu zvangu nhasi zvave tsvinaka zvamusingachadi mumba menyu asi maizvishandisa. Ndangobvunzwawo kuti ndoita sei? Handizivi kuti ndaisafanirwa kutenga zvinhu zvangu here? Ndoramba ndichishandisa furniture yavo apa ini ndini ndiri kubhadhara rent yemumba macho mune zvinhu. So ipapa ndikushaya kuti ndodii, ndovatanga ndichiti kudii. This is a very tricky situation. Pandanga ndichiverenga nyaya iyi ndiri kuona ndine mubvunzo 1. Ingadai kuri kuti mukomana haana kuroora, paizodzoka mama kuJoni, mwana womukomana vaizomutengesa zvinhu zvinyowani here kana kuti vaingozozvitora? Ungori mubvunzo. Chepiri, vati ivo mama vakati muroora shandisa, ndiwe muroora mudiki. Jigijigi vakuti dzosai zvinhu zvangu nekuti munozoita ngozi. Saka pane zvakawanda zviri kuitika. Vari kubvunza kuti vaite sei? Vanovatanga vachiti kudii? Nekuti mama vakuti kana muroora akati mama ndakudzosa zvinhu sekutaura kwamakaita, konzi zvinhu zvangu zvavatsvina. Zvavatsvina ka? Nekuti matenga zvenyu zvinyowani. Handizivi hangu kuti munofunga kuti kudii. Ini apa ndaitawo mutete. Ngatingobatai varoora vedu the way we would treat our own children. Of course I understand pamubhedha kuti you cannot take that bed because wanga ushandiswa nemuroora. But mawere kuti kwai mubhedha uye zvino wakutoita 10,000. Saka vanenge vachida 10,000 yavo, 10,000 rand. Saka handizivi kuti munopaona sei. Nyaya yedu inotevera. Morning tete, I was following zvimunya hangu kuYouTube channel uko ndichiita basa rangu, foni iri muhomwe. Koisuka takanonoka kuziva channel. Ndabva ndasangana neimwe nyaya makaposta 3 months ago yakafane yangu. Yemukadzi airohwa nemurume akazosangana namunya mushure mekunge asiyiwa mudondo. Ini ndakarohwa nemurume wandogara naye. Last year akandidambura hembe pamberi pevanhu, nanhasi hembe idzodzo ndinadzo. Ndakamuka ndikati regai ndiende kwana sekuru. Apa phone atora kwai ndini ndakaitenga. Saka ndakamira hangu parod, ndakamirira taxi, pakabva pamira imwe mota zvikanzi pinda. Ndakapinda, aiva murume muSouth African. Akati uri kuenda kupi? Ndikamuudza, takatanga kutaura chibvunza kuti unobva kupi? Ndikamuudza, aibvunza zvakawanda kani. Ndikamuudza zvese nekurohwa kwandaive ndaita. Akati hande kumba kwangu ndokupa phone. Ndakaramba. Akati murume wako anokurova mumhangarire. Ndikati no. Ndakasvika kwana sekuru kuya, akapaka mota, chingotaura. He kissed me, tete. Hana yangu yakarova. Ndakanzwa sekuti vanhu vese vari kundiona ini. Akazondipa nhamba dzake, ndikati ndichakufonera ndini. Ndakanotaura nyaya yangu kwana sekuru tikagadziriswa. Ndikadzokera hangu kumba kumurume. Ndakazofonera murume uya, akafara tete. Akati handipo ndiri out nebasa. Aita anodriver matruck. Saka aida kuzondiona adzoka. Ndakatya ndikamubhuloka. Mweya wekuchita waive woda kutondinyangira tete.
Saka ndakazobvunza zvekuti zvakazodii zvikaiwa zvakazongopera ndambuluka. Saka basically I think nyaya yekai inongotidzidzisawo kuti magentlemen, the more you abuse your person, kana ukaabhusa munhu wako ukaabhusa munhu wako, at least vangabubaho nemwoyo wekuchita asi vakarega. Asi ukaramba the more you abuse munhu anosvika pakutindivara mwoyo, osvika pakuti chero akazowana rimwe gentleman panze, because kwai chisharu cheumwe chitsva chomumwezve iye munhu wamuri kuabhusa. Pane vamwe vanogona kutotadza kana kufamba kuti maiwe kana kurara varare vachifunga munhu wenyu. Varume nemadzimai ngatidzidzei kubatana zvakanaka mudzimba umu. Regai ndikupe example yekuti kwai ukabuda mumba usina kuhla, chero ukasangana nemagwinya nedust pashi apa unobva watowata ndanonaka, handimoziva kuti nzara inonaka. Saka when you abuse munhu wako, chero akasangana nerimwe gentleman zvakati wakapfeka zvakanaka, izvozvo munhu atoinda. Saka ngatibatanei zvakanaka mudzimba umu. Apa ndiri kukudzai reality. Chero mukati munhu anenge agara ari hure aiwa, but ndiri kungokudzai reality. Handiti? Alright. Regai tiverenge nyaya inotevera. Makasimba here vatete? Ndinoreurura kudanana nemukwasha wangu. Hongu vatete, mukwasha chaiye chaiye. Vamwe vasati vatanga kufunga kuti ndakafuruka semubora washaiwa soda. Regai nditange ndichiti kwete, asi mukwasha murume wemwanasikana wangu vatete, kwete. Handingadaro. Asi mukwasha uyu murume wavatete hundreds yemurume wangu. Handina kumbotanga ndiri nhubukadzi yakadai, kwete. Ndaitovawo mukadzi akarurama semukaka unoraramisa rushiye. Asi vatete, chandakaona mumhuri dzatakapinda idzi, ukasvika uri munhu kwaye uchiterera, vanokutsika mumusoro kukukandirana sebhora. Vatete, ndakaroorwa ndiri mhandara, vanhu vasati vatanga kundituka kuti ndaiita zvemubhava. Pandakaroorwa naSamson ndainge ndiri mudzimai wakatendeka. Ndaive ndaudzwa kuti hama dzemurume dzinodikanwa, uye ukarohwa dama rimwe chete vape rimwe dama varove. Vatete, unotanga uchatiira kusvika wasvika pabreaking point. Mumba maanaSamson vakazvarwa vari vana: Sarah firstborn, anova musikana, Samson, Sylvia naShawn. Pavana ava vari vana vatatu ndivo vakararama. Shawn anonzi akaita gurikwiti ari mwana akafa. Saka Samson akakura ari oga mukomana, akashiridiwa nevasikana vaviri. Ndakapinda mumusha umu, vatete Sylvia vari vadokosa, vaitova mwana wechikoro. Ndaingoti vatete 90% ndaive ndakagara zvakanaka chose pasina zvaindinetsa, asi 10% yakandirwadza, nekuti tete Sarah vairwadza sechironda chiri mumhino. Ndichisvika waigona kufunga kuti taive pabarika natete Sarah, nokuti muitiro wavo waisaita sokuti ihanzvadzi tete bodo. Taitova sevakadzi vaviri vari pamurume mumwe chete. Mazuva ekutanga ndaitomboignora ndichiti kuda vari kuva overprotective nekuda kwabhodhi vavo. Ukawacha hembe ukaisa paline, vaiyananura votanga kuwachazve kutanga kuti 1 kikiki. Vatete, kana taakuzvitaura kudai zvaakuita senge ngano, asi zvinhu zvaiitika. Vatete vakazoroorwa ndikanzwa kufefeterwa, asi kwete kwenguva refu. Vatete vakatakura unhu hwavo kuenda nawo kwavakaroorwa. Ndingangoti vatete vaitonga home and away. Vaitonga kwavakaroorwa, vaitongazve kwavakabva. Breaking point yakazouya mushure mekunge tete Sarah vatsvakira Samson mumukadzi vachiti abarire Samson mudyi wenhaka. Vaiti second wife izvarire Samson mudyi wenhaka, nekuti ini ndaisava nemwana mukomana, ndaingova nevana vasikana. Tete Sarah ndivo mbune wokuuya naAngelica pamba pangu. Vakasvika vakamupa room pamba pangu, vakati hapana kwaienda. Kana ndaizobayiwa ndini ndaibuda munhukadzi kuitira umwe munhukadzi utsinye. Ndakatsidza kuti handaizambodonhedza musodzi pamberi pavo. Tete Sarah vakabhidhaira vachibuda vachindisiya ndinanyatide pamba. Handizivi kuti vanga varonga dhiri naSamson here, asi nepfungwa dzangu dzakangobata kuti tete Sarah vakaudza umwe mukadzi mumba mangu. Samson ndaizodhila naye. No crime goes unpunished. Golden opportunity yakazosvika umwe musi kwaita function kumusha. Function yaive kuisa tombstone paguva rababa Tezvara. Saka vana vose vepamusha vaifanira kuvapo. Vatete paiva nevaroora, vakwasha, vazukuru, zvichingodaro. Zenze ratete Sarah ndipo paraida ipapo pavanhu. Tete Sarah vakandizunza inda dzose pavanhu. Ndati ndakatukwa. Chandaitukirwa inzondora nezvemukati zvehuku. Unongoti kana nazvo. Zvaiitika handina kunge ndaziva kuti chikafu chine mazita. Saka pakauya mbuya mukadzi wasekuru vakanditi, muzukuru undomwa mapiritsi, ndaakufa nezhara.
ipapo usavi hwaiva usati hwaibva, hwaitoruma wakabatirira pamunduru. Bhodho resadza ndiro rainge raibva. So ndakatora zvemukati zvehuku ndikapakura ndikapa mbuya, vakadya vakamwa mapiritsi avo. Izvo hazvina kufadza vatetesera nokuti vainge vakaisawo ziso pamatumbu iwawo. Ndakanochemera kuseri kwedura. Handina kuziva kuti mvonga dzose idzi dziri mumaziso emukwasha. Mukwasha akanditevera kudura akati aikumbira ruregerero neunhu hwemudzimai wake. Chero kumaraini vange vakudozikanwa kuti Mai Chris vane pamuromo pasingamhari nenhunzi. Mukwasha akabva andipa hagi. Izvo mashura vatete, hagi iyi yakauya ndisingafungiri. Ndakadzorera hagi iya ndiye maoko kotyo ndokunzwa hana dzichiroverana. Ndakadzwa kuti mukwasha ainge ashatirwa very fast. Ainge otondibaya mburugwa imomo. Ainge ashatirwa. Ndikakurumidza kudzokera kumapoto angu. Function yakaitwa ikapera. Mukwasha ainge opota achindisendera mameseji ekundisimbisa sezvo aiziva situation yangu. Ndipo patakatanga kufambidzana ipapo. Zvaita senge zviri wrong. In fact zvaidova wrong. Asi rudo iroro rwakandifadza vatete. Ndiyo yandaiti perfect revenge. Kutsiva vatete vainge vandivigira nyachide mumusha mangu. Regai zvichinzi upenyu ivhiri hunotenderera. Hezvo ndainge ndavawo nyachide kumurume wavo. Ende pavachazvinzwa vachafenta. Zviya zvekungwarangwanduka zvichati no. Murume wangu ndaive ndawana revenge zvakare kuchiita datsano wake asingazivi. Kikiki. Izvezvi ndakazvitakura. Skani yakati ndakatakura twin boys. Murume ari kufara kuti kwazouya vadyi venhaka. Chaasingazivi kuti vadyi venhaka vacho havasi vake ndevatsano wake. Nyachide kubva zvauya hana kana mimba yakamboita. Angogara. Ini ndakati handimudzingi. Handisini ndakamuunza. Nawo mukwasha akapa tete gupuro nenyaya yekuva mhengera mumba. Ada kunobvisa kumba kwedu. I can't wait to see the look on their faces. Iyi revenge ndiri kuifarira tete. Zvekuti dai usiri mwedzi wembudzi vatete ndakatonobvisirwa. Saka zvakanzi tozviita January watakatarisana naye uyu. Ndiyo nhoroondo yangu iyoyo. Ndoziva ichaita scandal. Asi vatete handisi kuzvitsvaka. Hezvo tete Sarah naSamson vakagofa. Mungu yayo yakazvigarira zvayo mumwene. Kana vorumwa havo woti mavara angu azara mavhu. Sorry, haisi mungu ine mavara ididingwe. Woti mufaro wandinawo uri kufashukira. Ndiri kuita kututuma semapapu akaiswa pamoto. Ndakasiya ndakanzwera hwavhuku. Murume ndakatomuudza kuti handichakudi. Asara agare zvake nanyachide. Akarohwa neshoku senge munhu atsika live wire nemakumbo manyoro. Handiti zvinonaka zviri kwagudo kana zvawakatsokota ngakuchema-chema kwanzi kwangu kudiki. Tuka henyu asi ndiri kufara. Handina kuputsa musha wevanhu asi vatete ndakangovapawo test yemushonga wavo kuti vanzwe kuti zvinovava sei. Zviya zvekunzi munhu akakurova dama iri mupe rimwe. Vatete kudhara ikoko tit for tat tiri kugadzirisa mapenzi. Makamboereka mukamekana chiti ama 2000. Ama 2000. About 2000 actually I know we are no moto because I'm actually saying kuti this is just a different generation. Vasera zvina namai vedu vakazvowa huma 1960 vaiti qinisela mntanamu mendunzima. Iwo toqinisela kana wayiqinisela uchagodi. Kuqini muri kwakuti uqinisela kuqina kusungu kusimba. Qinisela simba uripo. Zvino ava vati bodo susu zvokuqinisela ndezvenyu zvamaita kuma 1970 1980 1990 ezvino hatichaqiniseri vakubura hompe. They're opening big ones. It's all up to you. Munongotiudza zvamunofunga nditi. A few days ago pane munhu akanditumira message akati vedu kwaitika zvinhu zvandandisina kumbobvira ndafungira ende ndashuwira kuti ingadai ndakangoclickawo link ndikapiwawo quotation ndakasenga zvinorema. You guys, do you know kuti the time is now? Don't be serious about time when the time is gone. Yesterday, nasi zvezvi, today is the present. Mangwana will never be yours. We are not guaranteed about tomorrow. Don't wait until the time is gone. Remember, we prepare. When we prepare for the future, we don't prepare in the future. We prepare today. Today is the day. And it's people will think kuti we have time. Be a good steward of time. Life is made up of time. Upenyu unoga, it's time. Because actually 10 years, 20 years,
ticicelebrate birthdays. Life is made up of time, but that time inosvika pakupera. Remember, hanzi like sand in the hourglass, so are the days of our lives. Every day sand richibuda so hourglass, slowly my days of our lives achitoenda. Guys, ndokumbirawo kuti mupiwewo quotation kubva kudiaspora insurance. They will give you the peace of mind. Should anything happens, they are quick to pay. Vanokubhadharai. That is going to help you and assist you pamafuneral arrangement. Anditi, alright. Makasimba here, ndinoreurura. Handizivi kuti ishavi here ijealous. Zvese neshavi rakamukira usiku zvakasangana pamunhu mumwe chete. Vatete mukandiona ndichifamba pamasikati machena, hamuna chamunongondifungira kuti ndiri munhu akaipa. Ndinofara nevanhu, nekusekedzana nevanhu. Zviya zvekunzi kushata semuroyo, handitozvizivi kuti vanhu vanozviwanepi. Pakanzi mhenya siponono dzevana mirai apa. Ndinokwana kwanawo. Ndichakusenderai picture kuti muone zvandiri kutaura. Ndoziva zvangu kuti vanhu usazviridzire bhosvo, asi pane pausingadi kuudzikwa. Vanhu vanondiziva ndiri munhu anofara, handina munhu wandisingamorosani naye. Ndingangoti muchidimbu ndiri perfect neighbor. Pamba pataigara paiva neumwe mukadzi aitsenga mvura ichibuda masvisvina. Aigara akatuka masingle woman achiti ukavasekerera vanokutorera murume masikati machena. Ndakati vanhu vari quick to judge. Dai vaiziva history yangu vangadai vasingamhanyi kumaconclusion. Ndaitova ndakadoroorwa zvakanaka, asi shavi rekusadambura machira vatete rakaita kuti ndisagare zvakanyanya mumba umu. Mazuva ekutanga ndakatanga ndichiignore vatete, sokuti chero hazvo ndaitaura nevanhu ndaisada kuti zvakavanzwa zvangu zvizikanwa nemhomho yevanhu. Asi ndofunga kuti vanhu vakaona wakazvinyarara zvako vanofunga kuti wakapusa. Mukadzi wandichati Memory akazenge ava nemabridesmaids ake vatete vekuti aimira navo pavanoziva kuti ndinonzwa vachiti, zvinobatsirei kuita munhu munako usina murume kana mwana? Ndiko kunonzi kuwaste resources. Tete paibva pasekwa chikwee chiya chesvoto. Mugoona ndainge ndava kuti ndinoda kunamata kuti shavi riri pandiri ritize ndikwanise kukunda muedzo wandainge ndakatarisana nawo. Asi vatete, kuramba ndichinyarara ndakatoona kuti Memory ainge oenderera mberi semupendero wejira. Obva arukira zvakanyanya. Saka Memory ndakafunga kuti ndichadhila naye sei kuti ndimurwadzisa sekundirwadzisawo kwaaiita. Ndakambofunga kumubvutira murume wake ndikati no, peni yacho hainyatsosvika pamoyo chaipo. Saka ndakabvisa target kubva pamurume wacho ndikaisa target pamwana mucheche aive ne8 months. Ndaida kumurwadzisa zvekuti aisazorotomuka zvakare mukati meupenyu hwake. Memory waiti kana wava kunogeza aitora 40 minutes vatete. Waiziva kuti kana ava kuimba ava kuda kunopedza kugeza, do aingosiya asina kukiya pamba pataigara panga pasina munhu ane ruoko. Chero spoon yako chaiyo kana pegi waizviwana zvakakwana. Vatete, ndakafamba ndikanopinda mumba maigara izvo zvekuroja mu1 room anenge akaita mudhadhadha. Ndakawana Taonga mwana wake akamuka achitotamba pambedha. Ndakasimudza mwana ndikamuyamwisa 2 minutes dzakawandisa. Munoona vedare muka kwemunhu anomuka usiku wakashata zvekuti zvinoyamwa ipapo zvakati one day. Vatete, ndakabuda mumba maMemory ndikadzokera zvangu mumba mangu ndikazvigarira. Yaiva nguva chete, pasina nguva ngani Taonga akatanga kuzvimba dumbu. Mwana akatanga kuondoroka. Hana kuzomboita mwedzi Taonga akabva atisiya. Ndakaona kuti Memory aingabatikana ende ndakabva ndamugezera bvuri dema kuti kwese kwaanofamba anzi ihuku yakazvidyira sairai. Memory akatotiswa mabhegi masikati machena. Zvichireva kuti ndakarova tsuro 2 nedombo rimwe chete. Kuvhaira kwake vatete kwakamusvitsa. Ndava chisikwa chitsva, ndakazonamatira shavi rekumuka usiku rikatiza, asi ndinogara ndichizvitongesa kuti ndakaitei. Chandakapfuudzira Taonga chii? Sokuti dzimwe nguva ndinorota Taonga akaita kunditarisa maso chaimo. Vatete, ndinoda kukumbirira uregerero kuna Memory. Sori hako ndakakurayira mwana. Ndaiva murima, asi ko zvino ndakazoona chiedza. Dai ndaikwanisa kudzosera nguva kumashure Taonga ari mupenyu. Ndaiti ndiri kupfidzisa, asi ini ndapfidza neguilt conscience. Vanhu vanoda kukonfesa kuti vabvise zvinhu zvinenge zvavanenge vakatakura. Madzimai vanogara kuchiroja, maguikuti uyaloja muchiroja muchibuda muchienda. Guys, just learn to lock your doors. Don't trust anyone because the days are evil. Vari kupupura zvakanodarika asi ndizvo zvakaitika.
Kana kuri kuti video is making sense, if you are learning something from these videos, just consider hitting the subscribe button. I also wanted to say, guys, toda kuita panozonovhurwa zvikoro kuna January, pachavhurwa chikoro kuna January, ndinoshuwira kuti tinge tichiendesera vana bhutsu. Anditi saka kuti iyi chance iyi isakudarika kana kuri kuti mune vana vari muzvikoro kuti you know a child who needs shoes, ndokumbirawo kuti mubaye subscribe button, also share this video kuitira kuti kana mukasubscribe patinozoposta kuti takuendesa bhutsu munge muchiziva zviri kuitika. Kana ndikazoti guys vane vana vari kuda bhutsu, sumudzai maoko kuti ndibate apo, musasarira. Handiti saka please subscribe kuitira kuti musadi don't be left behind, because toda kuti this year hatinedi mari dzemaschool fees, saka musauya kuzokumbira mari dzemaschool fees, but this year we want to help vana maprimary school children, especially vanodzidza kumusha vasina bhutsu. Ndakadzidza kuGoko, ini ndinoziva kuti vana vaizopinda mumatoilets vasina bhutsu, apa mava vanenge vachiitira tsvina pasi and tozonocleaniswa zvakare matoilets aya. Saka it's something that is mumwoyo mangu, tikakwanisa kuti tiwane vana vanoda bhutsu. Saka musarega kusubscribe kuitira kuti patinozotaura nyaya dzebhutsu idzi, so that you are not going to be left behind. Thank you guys for watching. Mwara kuitira zvakanaka, mungosiya macomments mucomment section. Sometimes handikwanisi kuzopindura macomments enyu because ndenda kumhanya ndakumboenda nekoko, asi ndichadzoka zvangu ndichipindura. Tinokutendai Mwara kuitira zvakanaka, tinokushuvirai zvakanaka kumabasa, munge muchishandawo zvakanaka basa ramuri kuita hanzi work as if you are working for the Lord. Anditi mukaita especially vanoshanda mudzimba muchiita zvekudlerezera muchiaina mutrauza hafu, basa rinopera, muzoya monyora pano kuti vedu vetatambura izvo zvitongodzingwa. Just do your job. Pane wanonzi Liza, makamuona Liza the housekeeper, anotsvaira nemwoyo wake wose, haatomboudzi kuti apa anotsvaira skating, anotsvaira apa. Handiti ngatidzidzei kuita zvinhu zvakanaka, so that January achiuya I don't think of replacing you, because unenge uchitongoita mahlokosti abumba muvanhu. Unoreplacewa nemabosi. Ngative irreplaceable, tibate basa nemazvo. Tinokutendai guys nekuna kwamaita. Mwari akuitire zvakanaka, tichadzoka zvekare. Bye bye.